handisitoiketa asataenzwa because nokera problem iri kunyanoitika mazuva ano ndeyekuti masocial media tisati amainstola masocial media kunoko anosvika time because kuno kana uda kutobata information pane vanhu vanenge vachitoshedzera mumarai kwamba vachishedzera kuti akwaitika chakati nhasi kwanhasi kune doro kuningireni but kana titozva kana muchitaura kuti kune movement yakadaro tinenge tichitoifarira inenge tichitoifarira isu semayouth because inogona kungotibetserawo izi ndakatotangawo business rangu rekutakurira wana moms chibage kubva kuchigayo ndowandiri kutobva izvo so saka kuri kunzi movement yakwanisa kubudirira ndendakwanisa kuningirira kutengawo bhara ndendakwanisa kutengawo bhara ndoimprovewo business rangu but tinenge tichitoida movement tinenge tichitoida ndarofunga kuti promotion yebhekazini pamatanga kutaura ndafunga kuti pamwe vanhu vebhekazini vanhu ndo vari kufamba vachiwinisa vanhu chingwa but hatenge tichitoida movement hatenge tichitoida but nditoningira saka muna uchingwa pamuri alright. My son, we have to go into crisis mode. Yes, and let this flag want to derail Basaramari. Because what this flag is trying to do is to better people's lives. Yes. And if people's lives are bettered, gospel of prosperity vatoshaya basa. Tinenge tisisina vanhu vanotambura. Saka hapana need yekuti vanhu vaye kuchurch, and we need to stop that. Yes, crisis yaMwari. Yes. Mwanangu, hey, zvinhu zvakaoma. Iyo last week iyo ndakatoona offering yatoshoma. Macheya muchechi mamwe angasisitorina vanhu. We need to pane two more options. It's either we jump a bandwagon tototanga kutoparidzawo nezve this flag. Actually that's the only option. Ndoega option yatinayo izvi zvekuporesa vanhu veAIDS tosirawo vamwe. Crisis yaMwari. We need to jump on this bandwagon. Saka wotaurawo nemamwe madhikoni chichi kuti ndo yatoo program. Motopinda maflyer motogadzira photoshop ndakabata flag because uya mufundisi hangaite okazvo and yes ndokuratidza rababaka crisis is we need to turn it into our favor. Hallelujah. Saka enda unodza vanhu like me personally I really want this movement to be successful because if it gets to be successful, then people might get to see Gucci like we are really not as stuck up as people think we are. Because people have this misconception that being a minister's kid is easy and that we get the best lives, which is true to a certain extent. But people don't see the other, the other side. People don't realize how difficult it is to clean up a 50-room house. People don't realize how much fuel a Discovery 4, uses. People don't realize how much pressure we have, when we come across a roadblock and, it's difficult. If it was up to me that, all the people on Twitter, like Twinbos and stuff, we would go with them to like Thailand and, but that's not realistic, is it? It's not. So we want, this movement to be successful. Then, people can get to, if their fathers are in a position to, steal state funds, then they might also see how difficult. Because, hey, people be coming to me on Instagram. I post like, a picture of me in Dubai. When people come to me and, on that some Babagwa Kabamari, and it's not cool. Because now I have to translate it to my friends in Dubai, what that means, and it's difficult. Bago kumachi tanga chimacha vidwe baiwe tachichamuka vanhu vachichamuka kuchamuka because chero newe unofunga kuti zvinoita weri kuti a prestigious comrade like me dumbu ratorembera kai dumbu ratorembera pasisina nezvedumbu zhara yoga irumu vonga zvinoitawo a prestigious comrade like me onekwa achipinda mumwena mumukova mandiri kupindawo mazviti
asi vanhu vasina kana kumbogwa kana kubata gidi ndo vari kuti pfepfepfe mumahotera. Tiri kujamuka hatichatombohle. Takabvira kare tataura kuti manje tisi responsible for morale. Tisi kukompoza zvimasong zvinyowani zvichange zvichibuda mavhiki anotevera. Ndamuona mufananidzo kari kuuya saka tokubatai next week patonge tichijamuka mastreets saka tokubatai.